Futi tinzwi. Pa 9 verse Hongo. ndini mukova kana munhu apinda neni uchaponeswa. Hallelujah church. Amen. Hallelujah church. Amen. Ndini mukova, ndi Jesu ari kudaro. Kana munhu apinda neni mugore rino iri achinamata Mwari asina chipomerwa uchaponeswa. Ndipo paanozoti kumbirai zvamunoda munozviitirwa. Kana shoko rangu richigara mamuri nemiwo muchigara mandiri, kumbirai zvamunoda muchazviitirwa. Zvino nhasi apa kutaura kuti ndini mukova. Kana munhu apinda neni uchaponeswa. Haleluya. Amen. Kune mbavha dzakawandisa dziripo, kune vanhu vari kuuraya vanhu varipo. Zvinotoda kunamata, zvinotoda uina Mwari kuti unzvengeswe pazvinhu izvozvo. Haleluya. Amen. Paro apostoli. Amen. Nazo uchapinda uchabuda uchawana mufaro. Haleluya. Hanzi anenge apinda neni wochengetwa wobuda zvinoenda kumutambo uko uchaponeswa. Haleluya. Unenge uchifamba naJesu, unenge uchifamba naJesu, wapinda muna Jesu, wakubuda muguta rino wakuenda kuJerusalema, uri kufamba mumufaro unoponeswa. Haleluya. Zvinoshayikwa pakati pavazhinji izvozvo. Nazo